O ndipapa. Eh? Ah, zvakanaka. Eh, Morris. Hai, ndofara kana muchifarawo. Ndiri kuona makatsukira tsukira munyika yerifa. Eh. Tinofara. Chii chinoita kuti vanhu vakufarire semutungamiri? Haibudo handiti vakandisarura ndimwi navamwe vose ava handiti zvino pandiri pano ndiye ndichiita kuti ndichikupai zvomunoda nguva yemunoda unozondotaura handiti ka e pamuzepezepe nokuronga kuronga kuti nyika inde mberi handiti unovona izvi tine chimudhuri chatiri kuvakapo munyika yajehovha nyika yarifa nyika yambuya nehanda zvichifamba zvakanaka. Vanopikisa vanoti pane kakubirira karipo munoti kudii nazvo? Hai, avo vane mweya waregioni handiti vane mweya waregioni unova unotovashakadza handiti ivo pachavo handiti ndoziva kune vanenge vachingovukura vachingovukura vamwe zvirugu zvehuku handiti unovazonotaura vamwe vanoryira mukati mehuku unoshaya kuti vanozvifambisa sei hai avo siyanai navo havasani vaziva zhira kwayo zhira yajehovha yekuti mambo ndiyani mukuru ndiyani tisu vakuru vacho handiti saka zvetinokupai nguva yatinokupai tinokupai tine mucherechedzo kuti hai nguva yainenge yakwana handiti asi kubvira kare nanhasi muchingorya rifa renyika muchingorya pamadiro muchingorya pamada sevana venyika yedu. Eh, vari kutaura zvechange pane zvechange zvavari kutaura munoti kudii nazvo? Hai hai bodosi uye ungati kwai mumba muna baba handiti musha wose una mambo wavo handiti ka mambo vanenge varipo vachirya muryiri wavo wamazuva ose iwe wovuya uchiti kwai ngavarege kudaro unenge uchitorashika unoa zvandotaura handiti ka unenge une mhepo yakakubata unoda kuti ubike doro kuti hai hope dzabvepi idzi dzokurashika kana kumwashukira kusiku saka isu ipapo tiri kuti eh, muno munyika medu tina mapolisi handiti uye ini I'm as soft as wool ndakanyongovera seshinda yegwayana handiti zvichireva kuti pese patiri vanochemera shanduko vari kuchemera moto vari kuchemera zvisizvo asi ini ndichivambundikira ndichivapa kuguta e kunopfachukira saka tingati pane shanduko chaiyo here kuda kuitika haibudoso ndozvatakareva paya eh, ndorangarira ndaitotaura namai ndikavati handi munoona nyika yedu payava toda kuti 14 ndiro date racho handiti 14 August vanhu vachavungana kubva kumativi mana enyika kuvunganira chi mambo wavo mambo achivapa kurya kunonaka vachitonhorerwa vachitapirigwa unoa zvandotaura handiti saka musi iwoyo vanhu vose ngavavungane vauye kuita senyuchi dziri pavuchi hunotapira hunoveni handinoa zvandotaura eh, very good asi mubvunzo yake uyu iri sefere eh? That's very good. Ai, eh, very good. Eh, asika eh, kana mazogara handiti munofanira kurangarira kuti nyika ino ichainda ichingoinda ichingoinda namambo wayo. Very good.